First, Egypt Mnangagwa used Christopher Muchangwa to attack General Chiwenga and it didn't work. Then employed Themba Mliswa, it didn't work. Now he has roped in some of his hitmen within OPC who are now targeting Minnie Chiwenga and they are accusing her of plotting a coup. Zarabina mashoko ari kuno kwamapost ari kutendera pasocial media ari kuvhundutsa vanhu chinzi Minnie Baloyi, the wife of VP Kosano Chiwenga, ari kuronga a coup aiwa kumauto panguva inoyi ichinzi ikupu against mutungamiri wenyika. Zarabina mashoko ari kuda panguva ino achitaurwa chinzi namajera Jairus, they tried to attack VP Constantino Chiwenga from angles nana Muliswa and the likes, but they failed. Now vakunanga kuna Baloyi. Don't subscribe or like on the bell icon. Pane munhu panguva ino ari kuonekwa pa X, this handle yakanzi bete X amuri kuona iyi anomeka maposts amuri kuona ndichaverenga nomudanyo kwachinzi while Baskoro News pushes propaganda against ED 2030, a coup is being cooked in the barracks. We have evidence that Minnie Baloyi is running a parallel command structure bypassing the top brass to recruit disillusioned junior ranks for her husband's ambition. Over the Baskoro News. Turn out another post in Obudanyo Kwachinzi Minnie Baloyi is dangerously misinformed. If she thinks today's ZDF will follow a coup plotter's wife over the commander-in-chief, Zimbabwe would not allow treason orchestrated by a desperate faction and a power-hungry spouse. Doma Shoko. And these are just attacks kuna Minnie Baloyi. Anozikanwa kuti Minnie hapana kana day one raakamboda kupindira munhau idzi dzematongerero enyika kana kuda kuita nharo nevanhu kana kuda kusvibisa vanhu. Anenge angonyarara zvaakachita nezvesocial life yake, but kuri kuonekwa kunzi vanhu vanomuataka vacho aiwa unotoshaura kuti iyi daka racho riri pai. Mbuditsai mafunguro enyu muri kudii pamusoro penhau iyi. Pindai comment section medu, subscribe or like, hit on the bell icon.